Mambo Jesu maka. Aiwa maka iteba. Mambo Jesu maka. Mambo Jesu makasita, oh makajeba. Mambo Jesu makasita, aiwa makajeba. Mambo Jesu makasita, mambo Jesu. Mambo Jesu makasita, oh makaitebasa. Mambo Jesu makasita, mambo Jesu makasita. Amen. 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 Kina bawilili bamangwa.
hata samu evangeli bengani Bona sepia. Bishop Chakawa. Bishop Dali. Evangeli Dali. Evangeli Dali. Ifundi sangu di Shekure. Hata samu fundi Shekure. Bishop Chakawa. Bishop Chakawa. Ninachuma tangu na lwambe kanzo. Inalisa kwa tango sedebo hapile hamujimu. Changu na lwambe kanzo. Inalisa kwa tango sedebo hapile hamujimu. Ndinchine bwala. Kimutu olwalang. Ndakale kangisila bugele ku Zimbabwe. Kisimulisi bulesi jo kile Zimbabwe. Agala ku Zimbabwe 2 months ndila pia ku Zimbabwe. Kana kwedise pedikila shwa ku Zimbabwe. Ngwana kuti bugele bakona akutopela. Mi kaitela ile khorbulesi jateng hakufedi. Ngwana kuti kutondonyala ibile na ntungu no gwaza ningaja. Ndoko ngalala. Kimutu ola pankapila ape hakijile ake khono kurubala. Bugele bana ka bapa ndo mapapu. Kile ka tshwara bulwetsi jwa magwafo. Bikati mapapa ngatoshinga wose. Boti magwafo mo ha bereki wote. Makami muna tuangai kusibabu. Mumpilo. Ukipata chempilo. Ngaendela mbele. Ngono tangoni ndina BP. Mospa kensena kinali BP. Ndonga mapilisi BP. Kinwa dipilisi za BP. Ngono andena kuvalipisa wakajona lo gondo tamabungu. Haki tama yana kiutwa kitsewa kisidiji. Lena kinalisa kwa iprela pili hamujimu. Sina mamureri unoda. Natangwa nekereke. Mwi Evangeli Mbizo. Muruti Jajani. Bishop Chakawa. Botswana Province. Ile ofisi mujimu ka khutwa butuku. Kale ofela mujimu ka khona pilwana. Ke kopa hore modimo a intshwarele ka ba le wa ntsinjalo gompieno. Ke kopa hore modimo a nkgolle mo dikgoleng tsa ga Satane. Ke kopa hore modimo a ntlhokomele nna le bongwana le bo monnawe. Ke kopa hore modimo a ntlhokomele nna le monna wa me le bana ba rona. Ke laela mowa ya madimono otlhe a bogale mo hareng ga me. Ke laela hape madimono a boaka gobane nako tse dintsi ke lora ke na le banna mo ditorong. Ke kwa ke laela hape mowa ya madimono a go dirisiwa ke batikolosi. Ke kopa hape le ha modimo hore modimo a nkgolle. Bo ke lebo ha hape le ha modimo. Re kile ra bo re boetse ko morago mo thapelong. Ini are ha re boela mo kerekeng. Bo ke bona tiro. Monna wa me a ba diwa ko sekolong. Ke dotse ke dile mfang hape le ha modimo. Ke kopa hore modimo a ne a re tlhokometse re sireleditse re se ra thola re boela hape ko morago mo go rapeleng. Ke se ke se kopang hape le ha modimo. Ke re Satane yo tholang a ntshwenya a ska thola a ta hape mo botshelong jwa me le monna wa me. Ke kopa hore modimo a re thuse gore sengwe le sengwe se re eletsang go se dira ha ile ha ka tswa ile kgwebo e kgona go diragala.
gobane satane wa re tshwenya ka gore tseela madi ha re tshwere madi a nyella fela re sa itse gore a berekileng ke kopa gore modimo a re tlhokomele a ntlhokomele ko motseng a mphile mone ko Mathangwane gobane nako tse dingwe e tle re ha ke tsena mo motseng o tswa ke tlala ka bogale gape mmele wa me o na botlhoko ke kopa gape gore modimo a nthuse le ko ntlong e ke nako go yone gobane ga ke le mo ntlong ke utlwa ke na le letshogo la gore o ka re go na le noga ga tlase ga bolao so seo sa ntshwenya ke kopa gore modimo a nthuse gore ga e le gore go na le satane wa go nna jalo wa noga a phatlaladiwe ka leina la ga Jesu Kristo romile Paul Maja wa Afrika ke bua ke kopa gore modimo a nsireletse gore satane a skana le bokgoni kana matla a gore a ntseele tiro ya me ke kopa gore modimo a tsenele mo gareng ga monna wa me gore a kgone go pasa satane a skana se kgoreletsi ke na le go lora re pagame thaba ke na le monna wa me nako tse dingwe e re ga ke lora jalo ke kete re batla go wa ke na le go lora gape ke tsamaya le tsala ya me mme a nthota dilo tse di sa nang sentle mme tsala eo mo torong ka bo ke tsa moitse ke dilo tse ke di bayang gape le ga modimo thata ke bua ke ba batsadi ba me ba ba sa bateng gore ke tsene kereke ena mme ke kopa gore modimo a ba thuse ba tle ba bone lesedi mo go nna le bone ba dumele ba tle go tsena mo kerekeng ye re sa modimo pelo malatsa mabedi ko ntong ya me kwa Hamel di dire merapelo gabedi a re ka dira gompieno le bo le ta malatsinyana le bo le ta di dira thulaganyo e nngwe mme mo merapelong eo le ga se metse gararo gore satane a ska nantsa a sesime morago mme yo ke motho o rata modimo fela thata ke motho wa modimo re sa modimo Him 59. ne ke le se sengwe tinotenda Mwari re leboga modimo baba wa Ishe wetu Jesu Kristu tate wa morena wa rona Jesu Kristo musiki wedenga mopi nenyika wa legodimo le lefatshe Mwari Ishe wechokwadi modimo wa nnete ndiye Mwari unekokorodzano eri pano kene modimo o na le phetogo e teng fano Mwari uyu ngakuzwe Modimo a rorisiwe. Jehova ndilo zita lake Jehova ke lone leina la gagwe. tinomtenda Mwari uyu Ra mo leboga Modimo yo. wakatuma mranda wake St. Paulo Mwaja O rumile muthango wa gagwe St. Paul Mwaja wa Afrika. pamazuva ano okupedzisira Matsatsi ano a bokhuto. nourongwa wokuzorodzwa kwavanotenda Thulaganyo ya go gomotswa ba ba iwo dumela. vagere panyika ino yapasi Ba ba nna mo lehatsheng je le ka kwano. vagadzirwe moyo yavo netariro yavo Ba ba ka ngwe dipelo tsa bone le tebelelo ya bone. vakwanire nyika inouya nyika yekuzorora Ba le kanele lehatshe le le tale lehatshe la boikhutso. haleluya zvino Mwari uyu ngatibatsire pamasikati ano Modimo a re thusa mo motsheleng ono. kuti isu tose taungana pano Gore rona bote ba re kgobokaneng hana. tive netariro imwe chete Nne le tebelelo e le nngwe hela. nokukunda kumwe chete Le phenyo e le nngwe hela. haleluya
Chataura mashoko mashoma. Tagwa maoko asekae. Chichenjerera nguo ya watungamiri. Elewa tena kwa yaba eteleke pele. Asipangua yoyo. Memona kongeo. Sheo akatuma Paulo mwaja kati basire. Na yoro mle Paulo mwaja Afrika alituse. Mambo Yesu. Yeah. Sakanak. Arabia juu. Mtumwa wa mwari Paulo mwaja achitumwa. Mulungu wa mdimu Paulo mwaja Afrika aruma. Mtumwa wa mwari Paulo mwaja Afrika achitumwa. Ongu ndiyotera kubatsirwa bisho. Mtumwa wa mwari Paulo mwaja achitumwa. Mulungu wa mdimu Paulo mwaja Afrika aruma. Mtumwa wa mwari Paulo mwaja wa Afrika achitumwa. Mulungu wa mdimu Paulo mwaja Afrika aruma. Kereke pasipesi vadzayo hapo. Kereke mola hatine dilete. Wafundisi mabishop wa profita vayo hapo. Baruti wa bishop wale ba profiti na wale. Asikudenga kwa kaona sisina kukwana. Pale wa Mungu wale hosalekana. Iyo kadi akapiwa tindiro. Nale sike na hivi. Utakatire mweayo wanakomana ni wanesikana. Lokudaru mnapomo mashafika ndo matama. Mambo kude. Luja
businessman achida kutanga business rokusona magemens anotsvaka munhu ane ruzivo nokusona kwamagemens. Kana munhu akapinzwa basa rokusona magemens iye akasona mahovhorosi muzvina bhizinesi unomudzinga unotsvaka mumwe kuti amusonere product yaanoda. Haleluya. Hamuurayi. Paulo wemwazha weAfrica kudenga kwaita urongwa hwokuponeswa kwamarudzi agere panyika. Vakatsvakwa munhu ane mbeu yokudenga asi aine mucherechedzo wepanyika akawanikwa ari Paulo mwazha weAfrica. Saka muchimuona panyama ukamuona unofunga kuti makafanana asi makasiyana nokuti iye ari kudenga ari panyika. Haleluya. Product now inofana kubudiswa nomunhu iyeye vanofana kuva vana vakafanana naiye kureva kuti zvibereko zvaPaulo mwazha zvakagadzirwa panyika kuti abudise product inonzi angel. Haleluya. Uchirarama uri munhu panyama panyika inotidya sadza sezvinoita vamwe vari panyika asi iwe manje ndangariro yako iri kudenga kuna Baba. Haleluya. Wokuona uchifamba murodi woti Paulo mwazha wokuzochitaura uri mubhazi woti Paulo mwazha. Haleluya. Saka maona ataura pamaswalo kupedzisira nokuti unoziva zviri kudenga anogarako zvikanzi nguva yapera. Haleluya. Kureva kuti vaya vakadzidzisa neavakagadzira vanofanira kuti vachifamba vakananga pisha. Haleluya. Chataura nemafambirwe achaitwa navanhu vakadzidza kuna Paulo mwazha weAfrica. Haleluya. Haugoni kuiwana nzirai kana usingafambi mugorero yamweya mutsvene mambo ozana. Mweya mutsvene waMwari unofana kuti utibatsire kuti tigone bata pakutsako Paulo mwazha weAfrica. Makambozviona here kuti chechi ino yeapostori veAfrica tanga kuteura munhu achitanga kunamata anotaura nezvemweya mutsvene anoimba panapa anobati kudenga kuti rashika pakati penu mopi wangu wayo kureuru nokuti kana munhu asina mweya mutsvene maari
agoni kuziva kuipa kuri mahari. Asi kana mweya mutsvene wauya ukagara mahari, anoona urombwa uri mahari, anoona un'anga uri mahari, anoona ukongwe uri mahari, anoona uroyi uri mahari. Asi kana pasina mweya mutsvene unonamata mwagashira ngoni zvakadaro. Haleluya. Mwakupedza basa iri muchanzodza mutungamirira kudaidza mweya mutsvene kuti basa riyari rawatitendera watibate chipedzisaiwe zvakanaka. Yoda uendako uchienda nemi kudzimba munogara nawo ndonokutungamirira ipazvose. Haleluya. Asi kana mweya mutsvene usipo apo ndebvu dzine dziripo, madhemenzi aripo, asi simba romwari pasi zvinokunamata kwakadaro Paulo anobva ati ndokwamashari. Haleluya. Mwari mweya, naizvozvo vanomunamata vakafanira kumunamata mumweya Mwari anotsvaka wakadaro ndo vatumirwa handiri kupedza nguva yenyu dziratimutara nezvayo nekutevera mashoko ari kuti nguva yapei. Saka kadziriwe rinofana kuitwa navanhu vari kuziva nguva ipa. Kutumwa kwapoma zvaweAfrica chikamu chokutanga chitsauko 13 page 42 pavhesi 4 kudzidzisa kutsva kwaJesu Kristu pavhesi 4 pasangano rimwe nerimwe raMethodist kereke imwe neimwe iti branch level vatungamiriri varipo kana vakareurura maoko avakuru pamusoro vanhu vanenge vachinamata ipapo vozvezwa maoko pamusoro vachinge vareurura vakagamuchira mweya mutsvene. Vanhu ivavo vanogashira basa raishe wedu Jesu Kristu, basa raishe wedu Jesu Kristu rakakura, vatendi vakawedzera. Maafrika edu kana vanhu vakadzidza kureurura vasingavimbi nezvigaro, vasingavimbi nemhumhu yavo, vasingavimbi nezviso zvavo, vanhu pakereke imwe neimwe vari kuda kuenda naPauro waAfrica vanofanira kudzidza kureurura. Ndochokutanga usazvinyengera. Mwari haasekwi, Mwari haasi munhu. Maafrika edu anoda kuenda anofana kuzvireurura achitobatsirwa nomweya mutsvene. Maafrika edu famba chinotera chati vaparidzi vakava nesimba pakuparidza evhangeri. Vaparidzi mumakereke vakazova nesimba rokuparidza evhangeri. vaive vatainamata navo mazuva aya. Vanhu ava vose vakatanga kutumidzwa zita rinonzi Mwazha Group. Rukova rwakafashukira, Mwari wakarumbidza mukwenda security. Mweya mutsvene wakauya pamusoro pavatendi. vakachitanga kufamba zvobva kuvatungamiri zvichipinda muvatendi nokuti vakanga vachigadzirira nenzira yekuzvireurura. Haleluya.
kwete kuti azinoika ndanzi ndavamufundisi ndakwana pazvinhu ndiri munhu ka Satani akandedza. Satani akandeka. Ndofana kuva nesimba rokureurira. Asi kana mweya mutsvene waMwari usati wasvika mauri. Unoti hayi zvinde zvangu kuna matakwe mashanu. Muafrica yedu vanhu ngavareurure zvivi zvavo kana vachida kupinda kudenga nakwakati. Rukova rwakafashukira. Mwari wakarumbidzwa mukwenda Sakius. Mweya mutsvene ukauya pamusoro pavatendi. Kudzidzisa kwakava kutsva. Dzidziso iyi yakoromazha waAfrica. Tuto yakaporomazha waAfrica. Yakavaitsva. Nokuti vanhu vakanga vachizvireura. Vachizvininipisa. Vakatiswa pai. Tikabiswa padzidziso dzeMethodist. Vanhu vakabviswa padzidziso yeMethodist. Tikatungamirwa namweya mutsvene. Dzidziso yaishauri Jesu Kristu akazotungamira vanhu vakanga vachifamba naPauro. Afrika yedu. That's why mukana yoyo uchiripo chinguva icho chichiripo. Vaya vanga vachiri mudzidzo dzeMethodist. Vafambe vabude. Vapinde vabate pakusakutsva. Kuri kuPauro wei. Haleluya. Vakuti vasingadi mweya vachiri mudzidziso yei. Vasingadi chiprofita vari mudzidziso yei. Amen. Haleluya.
anenzeve dzokunzwa ndora vamweya mukereke. Haleluya. Tikuteera Paulo akatumwa. Munoona kutumwa Paulo mwaja vamwe nokusaziva vanogona kudhivhana nenzira yavanoda. Asi kana mweya mutsvene wauya pamusoro pako unokuzivisa kuti who is that man. Ndichangopinda muchechi rino ndakadya cyanide, ndakaroiwa necyanide. Ndakadya cyanide kaloiwa ke cyanide. Vari munhu vanozviziva ndogara ndizvitaura. Kerina kinsikibwa ndo. Ndikafa. Kerekeswa. Ndafa. Kisule. Ndakaona mutumwa waMwari Paulo Mwaja. Ndakaona mutumwa wa Mwari Paulo Mwaja wa Afrika. Mutumwa waMwari Paulo Mwaja wa Afrika. Paulo Mwaja wa Afrika. Anga akagara pacheya yegoridhe. Nanzi mositilo zakaruta. Imba yakanga ari pamadziro payo yanga iri yegoridhe. Mtu yana ali mole botelayo nenelela khauta. Chimbo yake ini ndichiona chimbo yandi nemaonera ndinoita we. Vani akanga ke bona katsela. Nokuda kwemanzwi sira ndakaita nokuda kandidzosa kufisa khame kahawu. Atoya. Ndiri chinhambo kuti ndichisvika pano mutumwa waMwari Paulo Mwaja wa Afrika. Ina lesikhelanyana gore ke gore ga go Paulo Mwaja wa Afrika. Anga akatarisa pashi nalibile habatse asi akandiona ini ndichibva nokumashure kwake nampona nakitsoko murago kakagwe akataura zvinyoronyoro achiti nakuya kule bonolo are chekure wavingei pano chekure utetsinga ndikati mutumwa waMwari ndini mandidei wa mudimu zvikanzi kwete ndakudeza saka achitaura kudaro ndakanzwisisa kuti the next thing ari kutidzokera kwadi wabva ina agwayalo katalokanya gore saka ndakada kuita zvokudhaivha mine kaita kudhaivha ndite zvespeed ndosvika pano gore kiita lokoro kakwe isa ndapedza kufunga ikoko ndakaona ava pandiri pedyo iblasale kaufile na kaufitota akanditi antare mwanangu handina kukudedza urandikuradhere kuti handisini ndakudedza cheuka kwavo ndopa ndakaona mumba mangu kereke yandaitungamira ndiri mevhangeri nemhuri yangu vaichema vari mumba imokuona vanhaikati hongu ikereke yandikutungamira kana ndiri ndakudedza hapana kana mwese anochema zvikanzi chicheuka utarise kuruboshwe rwavo zvikanzi uri kuonei kandi kuona imba iri kuvakwa pavane imba hombe yaivakwa ipapo zvikanzi handingapengi mwana undikudevedze uzogara mimba isina kupera hongu mudzidzisi zvikanzi chimbodzokera unobatsira Paulo Mwaja wei mabasa okusikwa kwenyika yechaafrica
ndondedzera madzokera ndakaita opanyika ine Kisambe kimbua kahakiwedzenga tema la kuti hatsi. vazhinji vovanzwisise nozvokutuma kwapauro mwaja Vale waafrika vanzi vaiti kakurumwa kakapaulo mwacho Afrika. ndikati mudzidzisi nandichagoni kutaura iki Kevekere murumwa na kikoni kukura. chikanzi zvakanaka bandibaya pano pamoya pandechii Abare nya kusiyana abantaba ha pelo nyami ha chikanzi katobani. chimba him 12 Abare opela him 12. saka pandakangoti sadzi ndopakabuda mabhora esainaiti Yona Pandakangoshama unopesa saina imogolina. unotsanangura saina itotichi mushonga unodonhedza kana nzou yes ndatenda nokubaza sainaiti mushonga Saina itike uri mulima. highly poisonous Wole gore kuchetura unoshandiswa navanoseparatea goridhe mumamainzi unodirisiwa njuva baba kubvisa goridhe khauta tiri muri mai. kuparadzane nedombo Kukhawanya vanoshandisa khauta mushonga lelinje. unonzi sainaiti Badirisa mulemo wote. iwoyo mushonga iwoyo kuunzwa badzi ukaenda kumhepo kwavo hela kuutwa hela. unofa Waswa. asi ndakauisirwa musana Minane kauteyetswa mupalishing. kusvika panhoro ndandandichitaura yese Lakini wala lakani kimti kudira katika. ndabaiwa pa moyo apa napaulo mwaja Lechimbo. Natobani. zvikanzi chimba him 12 Amen. ndopandakati zadzi Oh
Musita